Madilo, what's up? Mina watching. Nakwatira zvese sezvamwere zvekutsimbira. Tsimbira uko. Muchembasket. Azaka. Nyaya kuti ashaomboita amborajisa ro. Wazaka kana musunga chekuti utoyomise muromo unoita ngati kupinza chidanda. Chinokubaya dumbu rekupedzisira kusasu. But kupi kuteza ngoti mupaenda zvinga. Mukadzi wese amusikanisa ndingosvika panzvimbo angada kuita ngati anoshanda sei. Takatozvina zvitone vamwe takapedza kuzona mbava kuti ngati munonzi mabhini. Takasiyana, unosiyana. Papi pacho vamuchazotaura kuti takafanana. Takatosiyana ndikudaro. Kwekuti wakakurira kumusha pamwe zviri nani. Zviri nani ndakatosiyana ngemisira. Nozati wakachuziwe? Handizivi. Wakachuziwa kuti 1 wanga usingandizive before. 2 wanga usingandizive social media. Hauna acha unozomboziva nezve-social media. And 3 wakangoona opportunity then you grab it. So if ukazoona kana ndada kutsisa kupinda pa-social media ukaona izvo vanhu vakatara vachikupokotera vozvana pa-social media vanotaura iye wakatora murimo womunhu kuti hauna kutora murimo womunhu. You saw opportunity then you take it. You don't play in 2026. Take whatever you want, leave what you don't want. And I'm joking. But yekuti vanhu vanogona kuti wakatora murimo womunhu hauna kutora murimo womunhu. Ndofunga inini chaikopa ndakakuona waifanira kuruka murimi wamajuniors. That was my first time kusangana newe. Then panazosangana newe ndatoramba namajuniors. Ndakatongoonawo zvinyashi zvingangoti ndikatongozama wakakura kumashure kuti mbono ndafa. But adzo amangozochinja wanda akuziva kuti ini zvandinoita mazva ini angonasa zvedzo robot nyama ndachikuda sei. Zvinandisara kuti nevanhu tandaza kutambisana muvana vevanhu than kuti ndisare mwoyo wangu kuti ngochekwa chekwa. Nyaya yekuisa vanhu mwoyo mangu seunoruka iwo wopinda nezigero rako dai yotanga kukata-kata dai haizvo ndo zvandokuramba izvo. Itai nyamuteka ndiswese angu tsvaira anoona zvandindiita usazozvijaize. Kutsvaira kwandikuita kunyaya ngoti uri kuwacha. Alright. Haisongoita fired totsvaga zvinhu. Ini paro kandakanakirwa manje napogo. Izvi pavaitsora umwe wako maiguru vako. Ino wakadzoka ka. Ukusai pabarika mutu pane musikana nozibhaidhi nemurume wake nemumwe wacho havagara zvakanaka zvingai. Pabarika. Paina gogo. Kwanza kuzona ndiwadai. Usati zvinhu zvakupinza izvi. Kutoone vamwe vanenge vakatomira vakadai vangomira ngoti uchikoti warichi. Vakatanga vakatomira. Mamuna agumbo wane. That's what we're made for. Oh. Sando andiola. Yeah. Comment section. Siana nayo, unaziwa nayo. Siya isusu tatoa makamvosta isusu. Upile nayo isusu, tidile nayo. Siya ukitago. Ananda wane kubudita mari, jembe wacho. Sisi wo sunengenda ane washe nation padeni. Number 5. Wow. Don't you see it? Umbakwenya kuzi. Chira zangu mukati mukaseka kurafira. Ndakata.